takavhara business redu ndobva takuitana kuti ndakuenda kuSouth Africa kutsvaka basa. Ava baba vakwanisa vakabva vasara vakanyika mudzimai wangu. Mudzimai wangu ndokwanisa kuti achandide muna September. Mukadzi wangu munotora munotoshanda naye? Tinotora mukatsona. Apa muri kunzi? Alright, one is points. Yeah. Munoti mutishawo. Zvintu pachikori pano. Tinokuchingamidzai muchirongwa chedu Dare Ramambo pano paDestiny TV. Zita rangu ndinoitwa Anesu Tasha Mahachi. Nhasi tanga tiri kuChegutu muDare Ramambo Ngezi. MuDare Ramambo Ngezi mapinda nyaya headmaster vanga vamhangarirwa kuti vakatora mukadzi wemunhu uyo anodzidzisa pachikoro chavanoshanda. Ngatinze zvakawanda munyaya. Pamusoro imambo nemakurukota ndinoda kutaura nichidai nemudzimai wangu. Mudzimai wangu last year takavhara business redu ndobva takuitana kuti ndakuenda kuSouth Africa kutsvaka basa. Ndobva tachata nekuti mamwe mabasa anenge achida munhu anenge ane mudzimai muchato. Ndobva ndasiya mhuri kuno. Ava baba vakwanisa vakabva vasara vakanyika mudzimai wangu. Mudzimai wangu ndokwanisa kuti achandide muna September. Ndazodzoka kurufu rwababa vangu. Mwana ndobva ndiudza kuti amai vari kugara naNowe Mutangi ndisipo. Ende umbowo huripo. Pamusoro yeMambo Ngezi. Nyaya yekutaurwa nababa ndeyemari. Mudzimai ndongoziva kuti munhu unoshanda naye. Munoshanda naye Muchemukati. Zvokuti ndinogara paipo pachikoro. muri varairi. Zvekare mambo ndakamugariro uye andibatsira. Aya masamoni andakabata nesifot ndakapuwa muna bvetangazve eh azvave yateerera hake because mutemo haubvumidzi mandoya muno. Ndamutaurira hake upindai gweita anouya hake unoteerera sevamwe but zvaataura zvinhu zvamakutaura imi saka ndanga ndichida sokuti gweita kuti sinzi iri semukesi baba havasarudza vanoda kuti nyaya yavo itwe kusivhu kana kuti pamwe. vakanga varipo mubvunzo wakanangana nemi hanzi nyaya imwe chete mai maramatari maviri kwachichuzai pamunogona kuti ndine nenyati tinoda kuti ishandwe kuno here kana kuti pamusoro imambo nyaya haitongwi kaviri. Ungovhunzawo zvangu. nyaya imwe chete inotongwa nedare rimwe chete kana pane rimwe raresva umwe onowapira hake kune akakozi kana iri one ichinzikwawo kuona kwagara kunotoziva matariwa mazona. Saka zvinokanganisa kutongwa kwayo aidha funo kana saka inenge ichida kuti imbomira iri kune imwe side semunomboda kuti kana musina kugutsikana kume kumona kune chii no nzadzwa kuti yata imwe chete. Hakanaka kuipa. Pamwe munoda nguva yekumbofunga mombofunga kuti moda kuita Aiwa, kati tongai. Munoda kuti tonga kuno
Kaitombonya. Mune mautano zvinoreva izvozvo nemakudzwa fish uko noti neamuda kuindisa kusinakoti bacho nokuti kana yakadai so tikamutaurana nemuromba inenge iriko inenge iriko saka inoda kuti kana mafunga kuti nokuti uko ukamunoona ava ndokwaanodanwa vachinzwa vane vachidifenda munhu wavo kunoku havabvumi kudifenda munhu munomuto totonga vanhu tichienderana nezvituku tisangana nazvituku titote vanhu vedu vakatrendwa tinavo muno asi mambo chete tine vanhu vedu masezarume vanenge vachiona kuti nyaya yakamira sei uko vanoita rokumhomwe rwekurefu makweta vachitaura vari muyamuya nemutondo vachiverengita vari vachida kubudirira chero vanhu paanoziva kuti haapa zvivapapakuii mazona so ndomuda mumatambudziko ekusiyana kunyadza vanenge vana difenda wavo anenge ari mutauri akadzidzira kuburuka muzvinhu ava bazira ndokubunza akaoma paiona munhu achifamba abuda anonzeka nekona zoka waenda munhu atobuda ndokusiyana kwematanda todii havana kuramba kutongwa asi vari kuti munhu ngaachuze dare pane kuti mudindise kumatare maviri pangwari kuti zvikunzwika kaita mudomo zvataurwa nobandiwa zvinzwisa hanzi withdraw this issue yemapapers mouya zvakanaka musina unyandi zvinobaita zingarizwe zvataura mumaoko zvakutaura nditonge pano handisi kuramba kuti nditongwe ndinodavira kuti nditongwe asi mushure mekunge aita same process yakaita kusave court andipa pepa huku kusave court ndouya ndotodavira rambi 24/7 ndouya ndidavira aidi vachitaura kuti vanenge vakashata muchato wavo neproblem iyoyo unoita here pacustomers indilazvisatimuchato asi nokuchatisa ndinoziva titakuchatisa hatigurisi muchato bari zvino ende haisiwo nyaya yatitaura nezvino totaura nyaya yekuti munhu akataura mukati maibata asi ari kunotsanangura udzamu manje nomukadzi yemufunge tatakachata unobona ndakatorerwa mukadzi asi nomukadzi yemufunge tatakadii udzamu kuratidza kuti yanga isi marriage yekutamba yanga ichifunga zvakasimba mazvinzisa unana saka isusu yekuti munhu atora mukadzi wemunhu tinoitonga takasununguka kana vazoda zvekudamburisa muchato kwavakachata vanokuziva ndi kune process necho kana yava iwe zviri kunoku nyaya ide kuti isatokurudziri kuramba nekuramba ati mune mwana zvikudzenzetiraroti mukadzi timuengeredza kuti naiwe wadarei mhuri yako wosiya here munhu ndoshunguka tina toda kuyananisa vanhu kunokwauine munyaya kuti unoti ndawini ndekuti tayananisa oro kuti ndikuda kuti konti kana tibatsirane ndechekuti marriage certificate unotorwa nevamurangano
ine chekuita neuko kwakaisa nyaya dzatokuti panapa isu ngatitaure zvemunhu akatora mukadzi tisingatarise kuti mukadzi akatorwa akachata here kana kuti hana. Munhu akangotora mukadzi wemunhu imhosva yekutora mukadzi wemunhu ndonyaya saka akauya pano kuzotaura pamuri mapo kuti munhu akanditorera mukadzi wangu. Kana nyaya yemuchato inobuda muno ndemi mambo kuti no zvemuchato shamwari wawazotaura uyu isusu paakaripota nyaya kana otaura takachata takatongozwa kuti munhu atorerwa mukadzi wake ndonyaya takatarisana nayo. Saka atorerwa mukadzi wake zvinobuda mudare sekutaura kwazviita kuti asi takanga ndakachata isobva taziva kuti kana yakadaro zvemuchato wenyuwoyo kana iri mhosva imwe iyoyo kuti watora mukadzi womunhu akachata zvinoitaurwa nevane dare rinofanirwa kunge tichitaura izvo. Ivo vanhu vemuchato ava vanodzorwa kukotu kuti tichiuya panapa tichizovarambanisa panapa vachipanana maguruguru avo pano vachibva kukotu uko kumajistrate kotu kwacho vachidzendai kwamambo munorambana zviri pamutemo kuita kuti mune makuti watokeno kudivorce kana kuti guruguru mudaro. Mukadzi wamunhu murutora munotoshanda naye? Hatina kutora mukadzi wangu. Ndatoa muri kunzi. Waraitwa ndiri kunzi. Pachikoro chinochi? Yes. Muriticha wapi? Tiri pachikoro ipapo. So zvekutsanangurwa mazvinzisa here chizitandani watu ishu yekuti vanhu vakachata vakadi vakati ndoikwenjacha padivi avaripo nyaya yatinoda kutaura ndiyo mukadzi wemunhu akatorwa here kana kuti hana musairupomerwa mudumo kunzi akatorwa mukadzi wemunhu iripo here kana kuti haiti inoda kutsvaka mudare inototsvakwa tizotaura navo neutapupurina aise mambo kana munhu achinorasirwa nyaya yake achinzi yakapinda kudara community court inoraswa kudare ikoko. Isu hatinei nemapepa aya uchaona munhu akauya muno tinotori nemazvinji masamonzi edu kuzvibwetane zvakarombarakamanga kuti lanzwa nyaya yacho ononyora kuti nyaya yakachidai inekuva iri kudii kwairi kutongwa saka zvinobvira iri kuti nyaya itongwa kaviri ichibvunzana level yenyu yekucriminal name amoni zvotibatsira iri makuti maani mukana kuti mazova zvataura tichitaidu nyaya muchinoti paine zvenge oenda kumoti aiwa nyaya iyi yakachipinda kwamamwe yangaida kudii uda kudii ndatombo Ndoda kusivukoti. ani vanotanga ndatozokubvira kuti ndatitoziva kuti mune kwamuda kutoamuka unogona kunohanda zvomunhu zvenyaya kuda Mambo, esa handisi kuramba kana mwedzi wenyaya mataura zvakasiyana kungobva tirida kuona ndimi pamanochimusununguka ndeuko because mune munhu wenyu uyo akatozvidzidzira akatonongora akozozviseka kunokunduraini kutaure chilanga kuti shuwa handinazviita anoti akazviona achitaura zvingoda inondopedzisira taona kuti apa munhu arongopomepo kana kuti munhu uyu anoda kuhanda nechimunhu akadii akakoromei
kana tadaro imboona sekuti mazviri kwaanda kutoa zvakanaka kodzera yenyu futi kuita sei kuti api andire moapi mamba vananotonga zvakanaka nekwakuperwa chivi zvaitwa sezviri mabona muengazvarungo kuti munenge takambotonga munhu kuti akapedzisira nyaya yedambudziko ndekutana muchitaura zvakasiyana mutauro tikati ikono kuti mumadzimambo vakakufanana dambudziko rikundekuvata kwakaparira musha kuno saka ukaparira kuno unotongwa kwakadii kwakaparira anoitawo zvamunoita asi achifezvera izvo awe motaurira maburitsa pamunozvoita meno kana mazvidzidzi hatisi kuramba ndosakamona takamira tikutsvaga hatidi kuita chinhu chekuti mangwana tozotokuruka tiachamba tichireraipana uyo asvike motaurira zvaanenge atitei nesoda kutenda kuti ndokusaita kwete rimwe kusaita kwekuti kadzi wevanhu havanyengwe uchizotya kumira mudaro uchizvipindurira vanhu vanenge vachiita tsika yakashata yakadaro but kuzoneledzera nawo futi chinenge chiri chinhu chakadii chakashata handichimbakwa so matare ose zvawo zvisinei kuti supreme court kana kuriko kwamoenda nyaya supreme court ngaite nyaya asi nenge idzidzi dzinobva kumakotsi dzichidzoka kuno dzokerai kwamambo kutorwa mukadzi endai kwamambo uno nyaya tiinayo pano yamuri kuda dzidzema murume uyo akamhagara nyaya yake kucivil court mapepa aenda kupibhera amuna aenda namama titorere mapepa namama ayamhangara kucivil court akauya zvekare amhangara kuno kudarikwedu isidobva taseva musungwa wanhu kuuya pano saka mubvunzo wedu wakuti nyaya imwe chete iyoyo inofamba sei kana paapakadaro inogona kuitwa iri namambo kana yakamira yakadaro civil court yaane manhu nemasamoni kuno kuine masamoni nokuti kana auya kuno avo vari kuti ngaachiwithdrawa bepa iri toti aiwo haawithdrawe toda kutanga taziva kuti zvinofamba sei umwe ari kuti ndoda kwamambo umwe ari kuti ndoda kucivil court isoti bepa vazive mutupo wechivo naye mukuru wechikoro dzinoyera moyo nyachena vakanakato aambororavaera mo asi apa tisimboita zvebasa rapatombera unalo here isu chatinofunga muzingi ndechekuti kuno kwedu hakupinde gweta handiti ukaisiya iri uko kwakanaka nokuti iwewewo une mukana wokuisawo rako chii gweta ikoko kwacho kunhu kunzi ngatiendei kana waiwithdrawa kuno because apo ine marriage certificate handiti wakawana inenge yako ukinga paunokwanisao kuisa rako gweta kwete kuti unozonzi unotaura negweta chete iwewe usida rako wetingomana ari kuti mamiriro akaita nyaya yehuyu yakatinakingozvi ave neregistratificate uyezve aruradza takatanga kuitwa izvo saka akaenda ari kuuya aona kuti zvine advantage vese vanenge vane mabeta kuti anenge achionesana kana umbowo wekuti pane zvinhu zvakaitika uri
murayidzi anopinda bhizi andotofara kutonga idwana ndendiona soti mukutora mukana kuti munotuma vanhu basa makuda kuvaita zvamunodai manzisanyaya munogona kuenza asi kana mukaonaka zvinokwanisa kuzoti maona kuti maona simatsika yapera zvapera munokuita zvamunozoita isusu vanhu vanoredza kudishi hativafari kuti munhu abata hove dzake oisa ari kutora banga kuti uyaiwakuya mudishi atisizvakanaka kana zvakaitika muraridzi dzikaiva asi kana zvisina kuitika saka makudi nokuda zvipi aukomunakunoerekana moita ngomana kudati matarisiro aita mapemba enyu anzokuru zvinogona ku inenge iri right endi iyo mukomana wacho namamuona hamurapidzwe kutorawo iye futi moindako kwachona iye katona mamazvenu yakapokadhetera rini isati takafaila our intent to defend our proposal saka isati yakwatiti izvozvo muno mwakadai atadzitseveka mare tubautonga munyaya kadero nhasi todzitinadzo vatora so I think that that's how to sunugura mama dzina mare dare zvose zvedare uya kwano kutomodziharisa kudaino all right pakanaka